Pfungwa dzangu dzanga dzakutenderera. Asi iko zvino dzanomawo manje. Aiwa da right. Hama dzanga dziripo here? Aiwa tiri kutenda ichokwadi. Kuti akuziva. Hongu. Akuziva nhai baba. Hongu. Right. Ngati uyu kuti apone uyu. Ndofanira kutaurira chokwa kuti chii. Kuti pane anga achimushandisa. Asi iye pane zvaanga akubata. Anga akutambira. Ndizvozvo. Dzakutora mushonga. Dzakubata chi. Mushonga. Garai hai pasi. Ndakauya pano nemwana wangu achirwara pfungwa. Akarwara musi wa 5 January apa akapasa chikoro. Asi kuuya kwandakaita pano mwana wangu ava right. Ari kupiko? Yakuda iwe. Mwarakane. Aisafamba yega uyu. Mwana wangu anzwa nekuiswa cheni mubhazi. Kana imi makangomuchengeta haachaiswa mubhazi. Aiwa Mwari ane simba. Ndo munana uyu.